Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe Eimi motiti Ninoku otungamira Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi namufundisi Caston Betera weku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda hurukuro yedu yanhasi musoro wenyaya vaprofita vaMwari part 2. Vaprofita vaMwari part 2. God's Prophets part 2 ndizvozvo. Right. Tichiri kudzidza mubhuku razvakazarwa. But tiri kuita kunge tamboita kapause. Okay. Because pane pfungwa yakakosha yatakaona pana zvakazarwa chapter 4 verse 1 na 2. Paverengei. Zvakazarurwa 4 verse ya 1. Shure kwaizvozvi ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga. Nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvi. Pakarepo ndakava mumweya, tarira chigaro choushe chakagadzwa kudenga nomumwe agere pachigaro. Pfungwa yatiri kuda pamukoma ndeyekuti John akava mumweya. Right. I was in the spirit. Akava mumweya. Muchidzidzo chapfuura pane kupatsanura kwatakaita kuva mumweya nekugara uchitungamirirwa nemweya. Pfungwa yakabuda ndeipi ipapo? Pakajekeswa kuti kugara munhu achitungamirirwa nemweya sezvinokurudzirwa maKristu, kutendera mweya mutsvene kuti akubatsire pakuziva Mwari, pakuita zvinodiwa naMwari, pakukundisa miedzo, achikufambisa munzira dzoutsvene. Ndobva pabuda kuti kuva mumweya unenge watopinda muchimiro chekuti wapinda muvision, waenda pachimiro chekuti uri kunonzwa Mwari achitaura zvaari kuda kuti zviende kuvanhu. And generally pakadaro you are not in control of your body. Right. Saka John akapinda mumweya. Handiye ega aipiwa maexperience akadai naMwari. Paul akambonzaro. Pana 2 Corinthians chapter 12 verse ya 1 to 4. Paul anotsanangura imwe vision yaakapinda mairi. Mirai Pastor Rhodzi vativerengere 2 Corinthians chapter 12 verse 1 to 4. Vakorinde vechipiri chapter 12 kubva paverse 1. Ndinofanira hangu kuzvirumbidza kunyange zvisina kunaka, asi ndichasvika pazviratidzo nezvakazarurwa zvaShe. Ndinoziva munhu uri muna Kristu ava makore ane 14 apfuura. Kana zvakaitwa munyama, kana zvakaitwa mumuviri, kana kunze kwomuviri, handizivi, Mwari unoziva. Uye munhu wakadai wakakwidzwa kudenga rechitatu. Uye ndinoziva munhu wakadai, kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri, handizivi, Mwari unoziva, kuti wakakwidzwa muparadhiso, akanzwa mashoko asina kutenderwa kutaurwa, asina kutenderwa munhu kuti areve. Ndipo ari kutsanangura. Right. Akatombopinda muvision yakaratidzwa paradise. Right.
tisataenda kumberi pasi pane pfungwa yatisiri kuzoverenga mavhesi asi yekuti tikatsanangura vateereri vanogona kuzvibata yakakosha kuti vaprofita vaMwari ava naPauro naJohani pavaipinda mumavhizheni hazvina kuti one day sezvatajaira mazuva ano like pari kutaura po apa ari kutoti ndakapinda muvhizheni some 14 years ago kutoreva kuti pakati pese apa ari kutungamirirwa nemweya but haagone kuti anyatsoti ndine vhizheni yandapinda kureva kuti kupinda mumweya hachisi chinhu chinoitika mazuva ese achiitike mazuva ese chinoitika apo nepapo zvichienderana nekuti Mwari arikuda kucommunicate chii ukatotasa Daniel ndiye mumwe aipinda mumweya but paakapinda mumweya kusvika asvike kuma 90 years mudarawe iyewo mubhuku raDaniel panogona kusapfuura kana ka5 makore ese iwaya aritori munhu waMwari watinoziva saka hazvina kufanana nezvaakutaurika zvekuti munhu anogona kutoti every week ari kuti ndaive mweya ndakapinda mweya ipapo panoda kuti tipabate kuti tinzwise kuti vaprofita vaMwari pavaipinda mumweya how often was it was here and there sparingly sorry ikachurungika kudzokorai neshona kuti hazvizvi zvinhu zvinogara zvichiitika mazuva esuva nesuva zvinhu zvinototi apo chaitika nepapo chaitika kashoma saka zvakazarwa 22 verse 8 na9 iverengei zvakazarwa 22 pavhesi ya8 ini Johani ndini ndakanzwa ndikaona izvozvi zvino ndakati ndichinzwa nokuona ndikawira pasi kuti ndinamate pamberi petsoka dzomutumwa wakandiratidza izvozvi akati kwandiri rega kudaro ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako vaprofita navanochengeta mashoko ebhuku iyi saka gurupu revanhu vakaita sana John naPaul vanombopiwa mikana naMwari yekupinda mumavhizheni vaine zvavari kuratidzwa zvoda kunzi naMwari zvigoziviswa vanhu ndo vari kunzi nebhaibheri maprofets saka ndo pari kubva chidzidzo chedu kuti prophets of God tikuedza kuongorora vanhu vakaita sana Johani ivana Paul naDaniel zvaiitika pavari zvotibatsira kuziva kuti nhasi uno ndiani angangodaro ari muprofita waMwari zvakajeka kakuti vanhu vacho ivavo vanopinda mumweya vachiratidzwa mavhizheni right ndo vanonzi nekutaura kwemubhaibheri maprofita yes saka zvaiitika pavari zvinotibatsira nhasi kuti tizivewo kuti uyu muprofita waMwari saka tiri kutarisa waMwari mukomo right muchidzidzo chakapfuura mukomo munhu anogona kupinda mumweya kairi takati nenzira kairi pakudii masaidhi mairi anogona kupinda mumweya zvichikonzerwa nemativi mairi akasiyana alright pakabuda kuti kune mweya waMwari munhu anogona kupinda mumweya wemweya waMwari kune mweya wakaipa munhu anogona zvakare kutoti apinda mumweya asi mweya wamugara iri mweya yakaipa saka isusu toda kuongorora zvinoratidza kuti wagara apa ndewaMwari ndo zvatoda kunyanyaita mupati 2 ine yatiri kuti God's prophets pamaverenga pana zvakazarwa 22 maona here zvaudzwa John angauda kuita sei John angakuda kunamata ngirozi yataura naye very good ndobva yati kudii kwete asandinamata saka chimwe chinhu chiri very common kumweya waMwari haudi kuti tinamate chimwe chinhu chisiri Mwari because Johani angauda kupfugama ndobva abva arambidzwa but chimwe chinhu chiri common kune rimwe kembi ndechekuti wacha ari kuti pane mweya wauya paari panenge paine havi dziri maari dzekunamatwa because chamugara chagara chine shungo dzekunamatwa ipatsanurai kuti ndinzwa kuti vateereri vabate here mafambiro atoda kuita kana ndakubata zvakanaka takanzwa isu mune zvimwe zvidzidzo zvekare kuti Satani chaakadzingirwa kudenga kuda kunamatwa right saka mweya wake ukauya pamunhu hazvishamise kuti uise mumunhu iyeye havidze kuda kunamata exactly zvakasiyana ana Gabriel vabva kudenga vanoramba kunamata hatitoonai ari Satani pekutanga verengai mukoma pana Luke 4 verse 6 to 8 Luka 4 verse ya 6 Diabhorosi akati kwaari ndichakupa simba iri rose
nokubwinya kwazvo, nokuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvine iwe kana ukandinamata zvose zvichava zvako. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. Saka pari kunzi naSatani ukandinamata ndichakupa. Apo Satani haasi kuti ukaenda kuchechi kwangu kuti because ndoda kuti munzwise vari kunzi kunamata rinogona kuita madefinition akasiyana, but musi uyu Satani aisarwa kuti ukauya kuchechi kwangu ndichakupa zvese. Toda kunzwa kuti airevei. Matthew 4 verse 8 to 10 inongotsanangura semunyaya iyoyo, because ari kuti kana ukandinamata ndichakupa zvese. Handitika saka pari kunzi kundinamata chii chainyatsorehwa naSatani chaaida kuitirwa musi iwoyo. Matthew 4 verse 8 to 10. Mateo 4 verse ya 8. Dhiabhorosi akamuisazve pagomo refu refu akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwazvo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Chimirai mamanzwa nyaya yacho. Ari kuti pfugama. Saka mulanguage iri kubuda apa ndeyekuti munhu akapfugama, tiri kunyaya dzekunamata ngoma dzekunamata. Munyaya dzekunamata munhu akapfugama, even asina wedhi raataura, but chaapfugamira chiya achinamata. Because tajaira kuti munamato kutoburitsa mazwi ekuti baba vari kudenga chichi zviri correct. But pfungwa iri kubuda apa yaidiwa naSatani. Satani aisada kuti Jesu atanga kuti iwewo Satani ndinoda kukutenda. Satani aisada mawedzi. Aida kuti iye akamira kudai, Jesu opfugama pamberi paSatani. Izvozvo zvega Satani aitozva kuti kunamata irabatika. Pari kubuda kuti kunamata hazvingoreve kuti baba wedu ari kudenga, asi kungonopfugama pamberi pake wanamata. Saka sezvo kuine maboka maviri anoda kunamatwa, Satani anozviziva kuti chero ukasati kuna Satani asi wangopfugama pamberi pake zvaaida kuti Jesu aite, watomunamata. Thank you. Papfungwa yemukoma musazvifananidze nezviya zvekuti toti ndibaba vatuma mwana wavo kuti ndipo mvura yekunwa, mwana uya nemvura iya otyora muzura kana kuti opfugama pamberi pababa. Kuremekedza isi munyaya dzekunamata. Handizvo zvatiri kureva kuti munyaya dzekunamata kupfugama even pasina mawedzi abuda mumuromo, uchipfugamira chinhu kana munhu uri kutonamata chinhu ichocho kana munhu iyeye. Handei pana mabasa 10 verse 24 to 26. Mabasa 10 verse ya 24. Fumezve mangwana akapinda Kesaria. Zvino Kornelio wakanga akavamirira, akakokera hama dzake neshamwari dzake dzaidikanwa. Zvino Petro wakati achipinda, Kornelio akamuchingamidza akawira pasi petsoka dzake akamunamata. Asi Petro wakamusimudza akati, simuka, neni ndiri munhuwo. Maona here kuti Petro mumwe wevanhu vakafamba naJesu, Cornelius paanga auda kupfugama amubata akati, aiwa simuka, nditori munhu sewe. Saka tiri kuti Prophets of God part 2 tiri kuti muprofita waMwari in relation kunhengo kana kuti macongregants haatendere kuti dzimupfugamire, because asi Mwari. Pari kutoitwa zvechechi kana ari profeti waMwari sezvazviri kubuda, haafani kutendera kuti vanhu vapfugame pamberi pake. Ndokwatiri kungokonzentrata ikokoko. Imi haikona kubva mandibvunza kuti but tiri kuona wakawanda wakapfugama. Isusu tiri kuteedza vaMwari. Vanhu vaya vanopfugama vaya tomboti takagara muchechi, munhu akapfugama ari kupfugamira ine rano ari kupfugamira Mwari. Panoda kuti usewa pajekesa kastori. Hatisi kutaura ishu yedu mukoma nemuateerera haisi yekupfugama, iri yemunhu waMwari ari kupfugamirwa. Hatinei nemunhu asvika pachechi paMwari ega opfugama odii. Anogona kuva ine manzwisiro ake, but tiri kuti uyu wacho ari kunzi ndiye munhu waMwari, profeti,
akaona vanhu vachiita sekunge vaakupfugama paari, whether vanhu vari convinced kuti ndofanira kupfugama, iye ndiye ari kufanira kuramba sezvaiita vana Peter. Haasi kubva atoti Cornelius inda uchipenga kupfugama, ari kuziva kuti Cornelius ane manzwisiro ake, but inini nekunzwisa kwangu chino, ukangopfugama pamberi pechinhu, chinhu ichocho wachiita Mwari. Ani mazona ka. Saka muprofita haangatore roho yaMwari. Saka iye ndiye anofanira kuramba. Ngatingopesai pfungwa yekupfugama imuona kuti kupfugamira chinhu Bhaibheri rinototi uri kuchinamata. Pana Ezekiel chapter 8 verse 15 to 17a. Ezekiel 8 verse 15. Zvino akati kwandiri, wazviona here iwe mwanakomana womunhu? Uchaona zvimwe zvinonyangadza zvinopfuura izvo. Ipapo akandiisa muruvanzi urwo mukati rweimba yaJehovha. Tarira, pamukova wetemberi yaJehovha, pakati pebiravira nearitari, kwakanga kuna varume vanenge 25 vakafuratira temberi yaJehovha. Zviso zvavo zvakaringira kurutivi rwamabvazuva, vakanga vachinamata zuva kurutivi rwamabvazuva. Manzwa Bhaibheri kuti vainamata zuva. Hakusi kwekuti mumuromo mavo maibuda mawedze kuti iwe zuva toda kutenda aiwa. Hanzi vaipota vachiita chechi. Maitiro avo echechi vaibva vafesa kumabvazuva. Saka ndozvikutoradzwa Ezekiel zvikanzi uri kuona here zvikuita vanhu ava vari kundinyangadza. Ezekiel akati vari kukunyangadzai pakudii? Zvikanzi kakugara kavanoita vakatarira kumabvazuva vachiita chechi, vari kutonamata zuva because vaibva vapfugama vakatarisa kumabvazuva. Saka iyoyo posture iyoyo Mwari ari kutoti nekuti muri kupfugamira zuva rinobuda nekueast, muri kunamata zuva even pasina kubuda mawedzi. Pfungwa indi kungoti irambe ichiita underscore point yekuti kupfugamira chinhu munyaya dzekunamata watoenzana nekuchinamata. Saka chii chinofanira kupfugamirwa? Of course anza ndiMwari, but hatiiverengei pana zvakazarurwa 4 verse 10 to 11. Zvakazarurwa 4 vhesi ya 10. Vakuru vana 24 vowira pasi pamberi paiye agere pachigaro choushe, vachimunamata iye uri mupenyu nokusingaperi-peri, vachikandira korona dzavo pamberi pechigaro choushe vachiti, imi Ishe Mwari wedu, makafanira kuti muvigirwe kubwinya nokukudzwa nesimba, nokuti ndimi makasika zvinhu zvose zvakavapo zvikasikwa nokuda kwenyu. Hanzi reason ndei? Nekuti akasika. Hanzi ndimi akasika. Saka muprofita waMwari anofanira kuramba achitendera vanhu kunamata Mwari akasika, vachipfugamira Mwari. Haafani kutendera vanhu panyaya dzekunamata kuti vapfugame pamberi pake. Rambai muri pachidzidzo ateereri. Chidzidzo chiri kuti Prophets of God, vaprofita vaMwari part 2. Regai timbonzwa rwiyo. Tinoda zita ra Jesu kukuna amwese rinozaza wekune henga rinovaza wepasi zita rake rinokunda Haine mbiri
mumunda wake tenzi ndoda andikombore mumazwire mabasa zita rake rinokunda amwese zita rake rinokunda amwese. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu vaprofita vaMwari part 2. zvatiri kuita mukoma Yes. muchidzidzo nechidzidzo chapfuura ndezviri pana 1 Thessalonians 5 verse 20 na21. Verenga ipapo. 1 vaTesalonika 5 vhesi ya20. Musazvidza zvinoprofitwa, idzai zvinhu zvose, mubatisise zvakanaka. Bhaibheri harikurudzire vatendi kuti vakanzwa pari kungotaurwa zvemaprofetsi voshora. Bhaibheri harikurudzire kuti munhu anotanga atongoti ndezvenhema vanonyepera vanhu. Approach iyo haidiwe. Saka zvatiri kutoedzesera kuita tiri muno mustudio mukoma zvekuona kuti vaprofita vomwari vemubhaibheri zvaifamba sei, ndo zviri kutonzi edzai, ndo zvinobatsira kutesta. Saka ngatitokondi nyaya nekuramba tichiedza. Izvo zvatiri kutoita izvi ndokutoedza kwacho, uchiona kuti vaidai vaprofita vomwari vaidai. Saka zvikaita kunge zvakunyanyosiyana, anza haifane kubva kwatiri. Ende mukudzidza kwatiri kuita because mibvunzo inouya kubva kuvateereri. Asi muvateereri pamunobvunzwa pacho munombotiomesera. Because pamwe pacho munobva mabvunza direct muchitaura zita remunhu kuti saningi nhai pastor muprofita waMwari here. Aiwa, Bhaibheri haridzidzwe richidaroba. Tinoedza sezvatiri kuita, then zvinenge zvichibuda mushoko zvinobva zvatokuratidza kuti uyu anenge arerekera uko. Vanobvunza vanenge kutotaura nemazita. Yeti Bhaibheri haridaro. Tsimbidzirai pfungwa iyoyo kuti kudzidzwa kweBhaibheri apa kunobuda sei. Kudzidzwa kweBhaibheri kwakanakirei kana zvanzi edzai nemitemo yaMwari. Iwe unofanira kugara wakajekerwa kuti mutemo wacho unomboti kudii. Yes. Wozoona kuti zviri kuitwa nemuprofita uyu atsaudzira mutemo waMwari handizvo. Kana zvanzi zvipupuriro, unofanira kuziva kuti mamwe magwaro kana achidzidzisa panyaya iyi, panyaya dzemarorero, panyaya dzemadyiro, pakugarisana, woziva zvese izvozvo, wochienda pamuprofita pakarorero kake. Unoona kuti karorero kake ndiko here. Ndo kukosha kwazvakaita. Ndo kukosha kwa. Saka tiri panyaya yekuti muprofita waMwari munyaya dzekunamata hafane kutendera vanhu kumupfugamira. Pane nyaya inoda kufanana neiyoyo inobva yaitika yandoda kuti muifolowe zvakanaka. Hatitange nekuerenga Mapisarema chapter 60 verse ya 8. Mapisarema 60 verse 8. Moabhi ndiwo mudziyo wangu wokushambidzira. Pamusoro peEdhomi ndipo pandichakandira shangu yangu. Iwe Firistia, pururudza nokuda kwangu. Ndimwari ari kutsanangura kusvotwa kwaaita nendudzi dzevaMoabhites nemaEdhomites. Saka paari kuti Edhomi ndipo pandichakandira tsoka yangu kana kuti pandichatsika, kuratidza kuzvidza. Ndimwari ari kutaura ine figurative way yekuratidza kuti zviri kuitwa handizvifarire, ndichavatsika neshangu. Pfungwa yandiroda kuti ibate, toda kuenda pastage yekuti kupa kunamata nyaya yekupfeka bhutsu zvakamira sei. Ndo stage yatoda kuenda. Saka so far Bhaibheri riri kunoburitsa kuti kushandiswa kana kuti uchitsika chinhu neshangu, kushora mulanguage yeBhaibheri. Kushora. Endai Amos 2 verse 6. Moibatanza naAmos 8 verse 6. Amos 2 verse 6. Zvanzi naJehovha, nemhaka yokuti Israeri vakadarika katatu, zvimwe kana, handingadzori kurobwa kwavo, nokuti vakatengesa vakarurama nesirivheri, uye unoshayiwa
vachipiwa shangu 2, 8 vhesi ya 6, kuti titenge varombo nesirivheri navanoshayiwa, tichipiwa shangu 2, tichitengesa makotezvi. mukutosvitoa nhamos ari kutsanangura kuti a pair of shoes kana kuti yemasanduro yaishandiswa munguva idzi kutoti uite trade nemurombo ari kungokubohwai kana anoshayiwa momutengesa, kuti une murombo agere newe wonomutengesera umwe munhu mutengo wacho wopiwa bhutsu 2. kana kuti une puraziwe asi ugere nevarombo urida kuti vasikokusakurira, saka aigona kufondoka kuti angopiwa peya 2 dzebhutsu. muri kuona zvaitika, bhutsu dziri kunoshandiswa iriyo yaive the least value, because mwari ada kuedza kureva kuti handisi kufara neunfairness yamuri kuita, muri kudzvanyirira vamwe. Saka pakutoti why are you paying neshangu 2, ari kuedza kureva kuti munguva iyoyo mulanguage yebhaibheri shangu 2 ndo yaive the least value, yeti munhu aita basa aita zvese, maslaves aitengeswa neshangu 2. In other words, uri kuedza kureva kuti havana kana value. Saka shangu kutsika neshangu kwainoreva kushora. Idzo shangu ndo yaive the minimum value panyaya dzeeconomy in trading, zvekuti chinhu ukasvikonzi unondipei, ndikadai wonzi ndokupa shangu 2, aedza kureva kuti shamwari chinhu chako hachina value. Iri kubatika pfungwa ngatiichovhei. Mark 1 verse 7. Mark 1 verse 7. Yes. Akaparidza achiti, shure kwangu kunouya mumwe une simba kupfuureni, wandisinokufanira kukotama kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. NdiJohani Mubhabhatidzi. Ari kuti kuri kuuya Jesu mukuru zvakadaro kwandiri zvekuti handitokwalifaye kuti ndingosunga tambo dzebhutsu, kwete kumupfekedza bhachi, because bhutsu ndo chinhu chinoshoreka. But dzichishoreka kudaro, Johani ari kubva ati idzo dzinoshoreka dzacho idzodzo handikwalifaye even kusunga futi tambo. In other words, John arida kuburitsa kuti iye as compared kuna Jesus aive very inferior, zvekuti comparison yacho yashandiswa bhutsu, nekuti bhutsu ndo chinhu chaive neleast value kana ndo chinhu chaizvidzika. So far mabata kuti kudii pasi? Ndabata kuti pamutengo wezvinhu nekukosha zvese zvingave pamunhu munguva idzi dzavaIsraeri, shangu ndo dzanga dziine mutengo wepasi kudarika zvinhu zvese. Pobuda zvakare kuti kutsika neshangu kamwe katauriro kekuisa munhu pasi pasi, wadzikisa dzagara idzo hadzina value, dzochitsika futi chinhu. Uri kutoreva kuti shangu dzisina value idzi chiri pasi pacho chatonyanya futi kuderedzwa. Mabata kanyanya. Saka ngatichiendai kuna Exodus 3 manje toverenga verse 2 to 6. Exodus 3 verse ya 2. Ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari mumurazvo womoto pakati pegwenzi, akatarira akaona gwenzi richipfuta nomoto asi rakanga risingatsvi. Mozisi akati, regai nditsaukire ndione chishamiso icho chikuru, kuti gwenzi haritsvi neiko. Zvino Jehovha wakati achiona kuti wotsaukira kuti avone, Mwari akadana ari mukati megwenzi akati, Mozisi, Mozisi. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, usaswedera pano, bvisa shangu dzako patsoka dzako, nokuti paumire patsvene. Akatiwo, ndini Mwari wababa vako, naMwari waAbhurahama, naMwari waIsaka, naMwari waJakobho. Mozisi akavanza chiso chake nokuti wakatya kutarira Mwari. Mozisi asangana nepanzvimbo paina Mwari. Iye ndiye akunzi chibvisa shangu nekuti pauri patsvene. Chii chakaita kuti pave patsvene mukoma? Chakaita kuti pave patsvene ipresence yaMwari kakuvepo. Nzvimbo inoitwa tsvene nepresence yaMwari. Unoziva kuti pakakosherei point. Ndakambosvika pane imwe area ndobva ndakunzi patsvene, ndikati indava, zvikanzi Imam usikuona kuti pakaroverwa hoko here.
munogona kusazvinzwisisa. Ndiri kuda pfungwa yekuti place inoitwa tsvene nepresence yaMwari, haiitwe tsvene nezvadyarwa ipapo. Saka Mozisi ari kuudzwa kunzi uri panzvimbo patsvene, iwewe chibvisa shangu dzako. In other words, akuchiudzwa kunzi kana uchidzipfeka uchitsika, chawatsika chiri inferior, but kana waakubvisiswa, chauri kubvisira chiri more holy than iwewe, kana kuti chitsvene kupfuura iwewe. Saka ungatsike pana Mwari neshangu dzako kunenge kuri kushora. Ndiri kufamba nemi zvakanaka kuti Mozisi ari kubvisiswa bhutsu nekuti panzvimbo paakunotsika apa paitwa patsvene neuvepo hwaMwari. Yes. Saka bhutsu zvadzagara dzichiratidza kushoreka, kuratidza kuremekedza presence yaMwari, ngaabvise bhutsu, ngaabvise bhutsu. Ndizvozvo chaizvo mabata zvakanaka. Saka ari kumubvisisa ndiMwari. Joshua chapter 5 verse 13 to 15. Joshua 5 vhesi ya 13. Yes. Zvino Joshua akati ari Jeriko, akasimudza meso ake akatarira, akaona murume amire pakatarisana naye, akabata munondo wake wakavhomorwa muruoko rwake. Joshua akaenda kwaari akati kwaari, uri mumwe wedu here kana wavavengi vedu? Iye akati, kwete, asi ndauya ini mukuru wehondo yaJehovha. Papo Joshua akawira pasi nechiso chake akanamata kwaari, akati kwaari, ishe wangu unoreveiko kumuranda wake? Mukuru wehondo yaJehovha akati kuna Joshua, bvisa shangu yako parutsoka rwako, nokuti paumire patsvene. Joshua akaita saizvozvo. Muri kuona here kuti Joshua futi akasangana nemukuru akambosangana naMozisi. Ndobva anzi bvisa shangu dzako nekuti paumire patsvene. Saka nzvimbo inoitwa tsvene nepresence yaMwari. Saka kana padaro manje zviri kunzi shangu sezvo dzagara dzakashoreka, kuchienda panzvimbo pakadaro uine shangu hazvibude zvakanaka. Saka tichidzoka kunyaya yedu yatiri kuti vaprofita vaMwari, pfungwa inobva yanobuda, muri kuona here kuti kupfugama nekubvisa shangu zviri kuita kunge zviri kunoenderana, kuti zvese zvinoitirwa Mwari kana kuti chitsvene kupfuura iwewe, kana kuti pane presence yaMwari. Saka pfungwa inobva yabuda apa pastor. Sei ndakatsvaga, kweto ndakatsvaga, ndakadzidza nyaya. Ini ndichikura mugomo pandatanga kufarira kushoko raMwari, pane kune vaiona vanga vakuona kanenge kaustubborn. Pfungwa yangu yakatangira panyaya yekubvisa bhutsu, because kwedu kuhedza kwandakakurira wainzwa rimwe gomo richinzi iri gomo harikwirwe nebhutsu. Gomo risine nekunamata, harinei nekunamata, kwete kuti arisire chechi, kwete kuti vari kutyira kuti unotsvedza. Hapana ruvare runotsvedza, hapadi. Yainzi usakwire nebhutsu, rinoyera, raingonzi kuyera. Mapabata sapaindi disturb. Then pataiviga vanhu vafa tichichera guva, muchichinjana muri kumakuwa kwe, mumwe aneta wauda kujambira mukati kuti uchere, waibva wanzi nemadhara bvisa bhutsu. Waibva wanzi bvisa bhutsu uchipinda muguva, waibva wanzi bvisa bhutsu, hamupindwe nebhutsu. Saka paindinetsa kuti gomo rinonzi rinoyera, haukwire nebhutsu, muguva haupinde nebhutsu. Saka ndatsvaga ndichinzwa nyaya yebhutsu, ndida kutsvaga kuti zvakambotanga pakudini. Inini nanhasi am convinced kuti ukabvisa bhutsu uchipinda muguva, uri kuti guva rine utsvene husingaite kuti rishoreke ndakapfeka bhutsu. Muri kunzwa pfungwa yacho. Saka munhu akakuti bvisa bhutsu ari muprofita waMwari, ari kutora zvingadai zvichikomandwa naMwari ega. Mabata kuti kudii? Ndiri kubata kuti pabvisiswa Mozisi naJoshua bhutsu, vapowa chikonzero chekuti pana Mwari. Ndokuti kana maakudzoka kuchivanhu, panogona kuita gomo rekumusha kwenyu rainzi harikwirwe nebhutsu, rinonzi rinoyera. Uyewo vadhara vanoti kana muchipinda muguva muchida kuviga munhu musapinde nebhutsu. Saka pobva pauya pfungwa yekuti panoyera. Yes.
ari amwe matauriro kunganzi pana Mwari. Yes. Saka bhutsu kupadzikisira, kupashora. Right. Saka kwandiri pandakaona pfungwa iyi ndakaona kuti ndikabvisa bhutsu ndichipinda muguva, it's either ndiri kunamata guva kana kuti akafa. Ndikanzi goma rikwirwe nebhutsu rinoyera, kwandiri zvakanoburitsa pfungwa yekuti riri kunamatwa. Saka ndo pfungwa yekuti kana munhu ari muprofita waMwari manje hazvizoite nepfungwa iri kubuda mubhaibheri kuti arayire vanhu kuti bvisai bhutsu musati masvika pandiri. Muri kuona kuti anenge akuzviendesa kukategori yaMwari. Anotori neutendero yekuita izvozvo ndiMwari. Kwete munhu. Because pfungwa yekungobvisisa iri kureva kuti chabvisirwa chiri kunamatwa. Ndikangobvisira guva kana kuti bhokisi remunhu akafa iri kunobuda sezvatadzidza kuti ndiri kunamata guva. Ndikabvisira gomo riri kunzi rinoyera ndiri kunamata gomo. Saka ndikabvisira munhu ari kunzi ndiprofeti ndiri kunamata munhu iyeye. Saka isusu hatisi kuda kudzidza about vanhu mukoma, don't worry about one, tiri kuda profeti wacho kana ari waMwari achinzwisisa nyaya idzi afanire kutendera vanhu kubvisa bhutsu vachiuya paari. Exodus 20 verse 5. Akastoriedza kuti usafugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Mwari haadi kupfugamirwa nekubvisira shangu angave munhu kana chinhu munyaya dzekunamata. Ndo mabudiro ari kuita chidzidzo. Rambai muri pachidzidzo chiri kuti Prophets of God, vaprofita vaMwari part 2. Regai timbonzwa rwiyo. Paradzira soko kune munhu wese kana kune avo vakasimba moyo tirize vatendi ngaitire munyaradzi auya munyaradzi auya
soko kune munhu wese munyaradzi uya. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vaprofita vaMwari part 2. Pfungwa yedu yatangira pana zvakazarurwa 4 verse 1 na 2. Verenga ipapo. Zvakazarurwa 4 vhesi ya 1. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga, nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvo. Pakarepo ndakava mumweya, tarira chigaro choushe chakagadzwa kudenga nomumwe agere pachigaro. Saka Johana akava mumweya, ndo patinoda kupedzisira tiri mukoma. Zvikamu zviviri zvekutanga tanga tichiona relationship between muprofita waMwari nenhengo dzechechi. Kuti muprofita waMwari haatendere vari kuita zvechechi kana zvekunamata kuti nhengo dzimupfugamire. Muprofita waMwari haangazvienzanise naMwari kutendera nhengo kuti dzibvise bhutsu vachiuya paari. Ndo zvataona muchikamu chekutanga. Tauda kuenda pekuti ari mumweya. Muchidzidzo chekumashure part 1 yataiti vaprofita waMwari takaona some of the physical changes dzinoitika pamunhu amumweya. But nhasi toda kuona patakupedzisa chidzidzo ichi kuti mweya wacho unouya how often nenzira ipi pamunhu waMwari. Because Johana ati ndaive mumweya. Why is it important kuti tizive nyaya iyi? Jeremiah 23 verse 25. Jeremiah 23 pavhesi ya 25. Ndakanzwa zvakarebwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vachiti, ndarota hope, ndarota hope. Zvakakosherei kuti tibate nyaya iyi vateereri. Hanzi reason neBible vaprofita vasiri vaMwari hanzi iarea yavanofarira kugara vachiudza vanhu kuti I was in a vision, I was in a dream, I was carried in the spirit, I was in the realm of the spirit, ndarota hope, ndaratidzwa, ndazarurirwa. Saka hanzi area iyoyo vaprofita venhema vanoifarira. Saka Bhaibheri sezvaratidzidzisa kuti edzai zvose, harisi kuti unobva kuti kunyepa. Zvakakosha manje kuti ubva zoti saka pari kunzi ndaratidzwa, ndaoneswa. Bhaibheri rinoti kudii kana vari vaprofita vaMwari? Mukuinzwa pfungwa yacho kuti munhu anogara achitaura kuti ndaratidzwa, ndaratidzwa, kazhinji kacho venhema vanowanza izvozvo kudarika vaprofita vesvokwadi. Itori area yavanofarira yekuti pavasangana nenhengo, nyaya yekuti ndiri muvision, there is this other dream, I was in the spirit, ilanguage yavanotofarira. Saka haidi kuignowewa kana tinoda kuziva chokwadi. Saka zvatoda kuita, toda kumboona kuti vision inouya zvaita sei. 2 Peter 1 verse ya 21. Vision inouya zvaita sei kuna vaprofeti. Alright. 2 Peter 1 verse 21. Nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Hanzi prophecy kana mavisions hauye nekuda kwaprofeti, but zvinotoitika ndezvekuti iye munhu waMwari anotaura achimutswa nemweya waMwari. Manyatsonzwa zvairutaura ngo kuti prophecy haina imwe nzira, chinhu chinotobva kuna Mwari. Yes. Achida kuti chisvike kuvanhu vake. Saka ndiye anotomutsa vaprofita ovapa meseji yacho kuti vaendese kuvanhu. In other words, imimi hamugone kuita ndido avi dzekuti dai ndaprofitira vanhu. Hazvitangire kwauri profeti. Handisi ndinoti dai ndaenda kunotaura ichi. Hazvitangire, origin yacho haibve mauri. Zvinhu zvinotobva kuna Mwari. In other words, mukoma bata ichi nichi ndoda kuchitaura in a nice way because zvinhu zvandinocherechedza mukurarama. Prophet haagone kuti audze nhengo kana chishandisa ndima iyi kuti muuye musi wechitatu ndine maprophecies enyu.
amene kuti muri kundibatira haagone kuti muuye musi weSunday ndine maprofecies enyu andichapiwa. Hachisi chinhu mukoma chiri kutaura chichioriginata maari. Saka haugone kufanira kuchiita advertise ahead of time. Haugone kufanira kuchishambadzira sekungori kutoziva kuti mweya mutsvene achazondipa. Chinhu chiri kubva kurimwe side, iwewo uri kuzongokaruka zvauya. Mabata kuti tabata kuti chiprofita kana chichiuya hakuna muprofita anogara afanoziva kuti next month ndichaprofitira Castoni kana kuti Mwari achazondipa zvakati. Right. Chinhu chinouya kwaari panguva iri kudiwa naMwari. Yes. Zvisina kutanga ambozviratidzwa kuti ndichazokupa zvakati nezvakati musi wakati. Right. Chechipiri chabuda pana 2 Peter 1:21 yanzi nekuti hakuna uprofita wakatongoya nekuda kwemunhu asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nemweya waMwari. Chechitumko pavhesi iroro profeti waMwari wacho ngaatombovawo munhu waMwari. Muprofita asati anoprofita upenyu hwake ngahuratidze kuti munhu waMwari. Ngatombova munhu waMwari mukoma because zviri munyika ameno kwamuri vateereri. Inini vamwe vanhu andoratidzwa handisi kuti tinofanira kujaja and we don't judge neappearance. Bhaibheri haritendere but ndiri kungoti generally anoenda kuchechi neasiri pane mumwe munhu wekuti mukanzi ndiprofeta kubvira zvaangori achioneka zvakaita musoro wake zvakaita mapfekero mukoma bhaibheri izvemukoma aiwa teererai mukoma bhaibheri kutoti ngavave vanhu vaMwari. Manzwa zvarataura hakuna uprofita wakatongoya nekuda kwemunhu asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nemweya waMwari. Ndiri kungotiwo generalika anoziva zviri muwe ndiMwari wangu but ngazvingoratidza kuti munhu uyu munhu waMwari mukoma pakungooneka zvekunze ngazvirerekerewo kusaidhi kwekuti munhu waMwari. Saka wozviya zvekuti vanhu kana taura pari asi ndagara ndazviona kuti pane pekuti unozongogashira kuti zviri kutonzi munhu waMwari but zvinofanira kuitawo kakutongoonekera kuti munhu waMwari. Right, tiri pamavisions mukoma. Jeremiah 42:1-4. Jeremiah 42:1. Zvino vakuru vose vehondo naJohanani mwanakomana waKarea naJezania mwanakomana waHoshaya navanhu vose kubva kuvaduku kusvikira kuvakuru vakaswedera vakati kumuprofita Jeremiah, tinokumbira kuti munyengetero wedu uiswe pamberi penyu, mutinyengeterere kuna Jehovha Mwari wenyu, munyengeterere ava vose vakasara, nokuti takasara tiri vashoma kuna vaiva vazhinji, sezvamunotiona nameso enyu, kuti Jehovha Mwari wenyu atiratidze nzira yatinofanira kufamba nayo nechinhu chatinofanira kuita. Papo muprofita Jeremiah akati kwavari, ndakunzwai, tarirai ndichanyengetera kuna Jehovha Mwari wenyu sezvamakareva nemashoko enyu. Zvino chinhu chipi nechipi chamunopindurwa naJehovha ndichakuzivisai icho, handingatongokuvanzirii chinhu. Jeremiah akanga asara nevashoma. Lendi yekwaJudha yenge yakepchwa naNebukadnezar, vanhu vakawanda vanga vaendeswa kuBhabhironi. Saka vanhu vashoma vanga vasara vanga vakunzwisa tsitsi lendi yakura vava vashoma. They were not sure kuti voramba varimo voenda kuEgypt vodii. Ndobva kuti ngatange tabvunza kuna Mwari kuti tinzwe Mwari ari kufungei nesu. Ndobva vaenda kuna Jeremiah zvikanzi tinzwirei kuna Mwari kuti tiri kufanira kufamba nenzira ipi. Saka Jeremiah ati aiwa zveshuwa ndichakunzwirai, zvandichaudzwa ndichakupindurai. Saka pasame chapter yeJeremiah 42 chiverengai verse 7-9. Jeremiah 42 verse ya 7. Yes. Zvino mazuva ane gumi akati apera, shoko raJehovha rikasvika kuna Jeremiah. Ipapo akadana Johanani mwanakomana waKarea navakuru vose vehondo vaiva naye navanhu vose kubva kuvaduku kusvikira kuvakuru,
akati kwavari, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, wamakanditumira kwaari kuti ndisvitse munyengetero wenyu pamberi pake. Jeremiah abvunza kuna Mwari, kana mateerera Bible, akapiwa reply naMwari after 10 days. Vanhu vatoenda vachifunga kuti Jeremiah achatibatsira, but pakaita 10 days Mwari asati ataura naJeremiah, kutsimbidzira pfungwa yatiri kuti mweya waMwari ndo unotaura uchimutsa vanhu vaMwari. Pfungwa yendoda kuti muone mukoma pairi kusiyana nevaprofita vamwe vanogona kuva variko mazuva ano ukatobuda mumba wotoburuka kombo womhanya pane muprofita, anenge atori neanza yako musi iwoyo. Ndoda kuti muone zvaive vanhu vaMwari zviri kunyatsoratidza kuti handiye ari kufunga. Iye airamba akangomirira, and in this case kuna Jeremiah zvakatora 10 days kuti Mwari vazotaura. But you would find kuti zviri kusiyana nemazuva ano, kuti mazuva ano ukatoenda kuna ari kunzi ndiprofeti kana kuti munhu anobatsira, musi iwoyo unotodzoka waudzwa zvataurwa naMwari, kutoti zvanzi naMwari, ndaratidzwa naMwari. Saka tiri kuti muchidzidzo ichi chatiri kuti waprofita waMwari part 2, tiri kuti bhaibheri patiri kudzidza kudai dai ratichenjedza kuti tibva taona kuti uyu munhu ari kukwana here mumupanda wemuprofita waMwari kana kuti zvasiyana. Maibata here pfungwa imgomo? Ndiri kunzwa sekuti muri kuti imimi mashandiro aiita Mwari nevaprofita vake. Yes. Hazvizvi kuti munhu paaiendera sekunge aenda kushopu kunotenga mhinduro yacho obva atodzoka akaibata. Yes. Aitonomirira nguva iri kudiwa naMwari, Mwari ozotaura nedheti rake iye, kwete remuprofita. Thank you mukoma. Saka zviri common ezvinezvi, munhu akatenda kuna profeti ezvino, kana togona kushandisa mavara akasiyana, wamwe atiti profeti, kwacho ikoko kunonzi kunoratidzwa. Munhu wese ari kuenda ari kutodzoka audzwa kunziwo ndaratidzwa iwe saka panobva paita question kuti kana nguva yana Jeremiah Mwari aigona kumboita 10 days asati apa, but ezvino ipapo munhu ari kutodzoka, unobva waona kuti zviri kusiyana. Handei kuna Ezekiel futi mukoma munzwe, Ezekiel 3 verse 4 iverengei munzwe. Ezekiel 3 verse 4 verse ya 4. Zvino akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, famba uende kuimba yaIsraeri utaure kwavari mashoko angu. Atotumwa kunzi ndoda kuti uende unovaudza mashoko ani angu. Saka aendako ndi Ezekiel ari kutumwa naMwari, atotumwa naMwari muprofita uyu. Hatichiona yasvika kuvanhu kuya kuti mashoko acho akataura kwapera nguva yakadii. Verse 15 na 16 pana Ezekiel 3 verse ya 15. Yes. Zvino ndakasvika kuna vaiva pakutapwa paTeri Abhibhi, vakanga vagere parwizi rwaKebhari. Ipapo pavakanga vagere, ini ndikagarapo pakati pavo mazuva 9 ndichishayiwa mashoko. Zvino mazuva 9 akati apera, shoko raJehovha rikasvika kwandiri richiti mamona atotumwa nzenda kwavarika, asvika paya ndiye tuzu, because Mwari asatamba mashoko ake kwakutoita 7 days nevanhu. Hanzi ndichishayiwa, paari kuti ndishayiwa mashoko haasi kuti ndaishaya pekutangira, ari kutaura kuti handisati ndaudzwa zvekutaura zvacho. Hanzi kwatozopera 7 days shoko raMwari ndobva rachiuya, kuratidza kuti mumweya hamupindwe muchipurogramwa naprofeti. Mwari ndiye anouya netime yaanoda iye. Uri kuti kupinda mumweya kana kuti kupinda muvision kunonzwa zviri kutaurwa naMwari, hachisi chinhu chekuti muprofita anotoronga kuti ndichanozviita kuswera mangwana kana kuti musi weSunday, asi anotomirira dhei riri kudiwa naMwari. Hachisi chinhu chekuti unogona kutoti wogara chiri pakalenda kuti musakanganweka vateereri, mwedzi wedu waJulai waakusvika watinenge tine maprophecies. Muri kunzwa manje achinzarwoba, achigadzirwe chakadaro because chiri kuoriginata kuna Mwari. Saka aya ndo aive mashandiro evaprofita vaMwari. Saka chidzidzo chiri kubatsirei kwamuri vateereri, chiri kuti patiri kurarama tichiita zvekunamata, munhu unochicherechedza uchishandisa Bible nezviri kuitika, because Bible ratotirambidza kuti musazvidze zvinoprofitwa. Haritodi vatendi vanotukirira vaprofita,
kuti vanonyepa vanodi bhaibheri haridi, but harisi kuda futi munhu anokurumidza kutenda zvisirizo. Why? Nekuti munhu anogona kupinda mumweya pairi, anopinda mumweya zvichikonzerwa naSatani kana kuti nemweya waMwari. Saka rabva ratipa yambiro yekuti munoedza muchiona kuti kana kuri kwekuti muruda vaMwari, vaMwari havanetse manje, because tine vamwe vaMwari vaishandiswa vari mubhaibheri, sezvataona ana Johani, ana Jeremaya, ana Pauro, ana Ezekiel. Mashandiro aiita Mwari navo ndo aanongoita nanhasi nevaprofita vanenge vari vaMwari, vari vechokwadi. Zvimwe zvamabata pastor sataoneka zvazviri muchidzidzo chinechi. Zvanga zviri muchidzidzo. Pane pfungwa nhatu dzakakosha dzabuda. Regira ndinoti ndinogona kudzisanganisa. Taura iti. Pabuda pfungwa yekutanga kuti kupinda mumweya nekugara munhu achitungamirirwa nemweya zvakasiyana. Right. Ora achitungamirirwa nemweya, mweya unenge uchikuzarurira sezvo ndiye unotungamira pakuziva chokwadi chaMwari, uchikuonesa famba so wopewa simba. Then kupinda mumweya chiitiko chekuti munhu anonosvika mupresence yaMwari kuti audzwe zviri kudiwa naMwari kuti zviende kuvanhu. Ndobva pabuda zvepfungwa yekuti kupinda mumweya, vanhu vanopota vachipinda mumweya vachinopiwa mameseji naMwari ndo vaprofita. Yes. Saka muprofita haasiri anotaura kuti ndiri kuda kunopiwa vision musi wakati kana kuti ndichanoratidzwa musi wakati. Haatemere mweya waMwari nguva dzekupinda mumweya dziri convenient kwaariye. Right. Anotonokwana mune zvinodiwa naMwari. Thank you. Pabva pabuda zvimwe pfungwa yekuti ini ndikave muprofita nhasi handigone kuudza vanhu kuti uyai musi weTuesday ndo pandinenge ndichikuprofitai. Thank you. Magona kusamaraiza asi pane pamazeza kunyenyeredza ndofunga muri kutya. Aiwa, pabuda muchidzidza apa tyise vateereri ndepekuti muprofita haatendere vanhu kumupfugamira, uye muprofita haarayire vanhu kuti vabvise shangu. Tiri kutaura nyaya dzekunamata. Ndafunga kuti vanga vangopakanganwa ndokudzidzisa kwebhaibheri. Dai Mwari akomborerei. Pane zvimwe zvidzidzo zvinogona kubatsira kuti chidzidzo ichi jeke kana zvimwe zvakaitwa kumashure zvamunogona kupota muchitumirwa pamawhatsapp groups enyu. Pastor vachakupai phone number yekuti mukaisa message paphone number iyoyo tinokupai malinki ekuti mupinde mumagroups aya. Mumagroup aya munotumirwa chidzidzo chimwe chete every day. Mwari akukomborerei. Tinoda kutenda vateereri nekuva nesu. Tibatei panhare dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondi wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.